Tinokudokezai mabuja tauya nonhau dzanyasi zuva rekugumizira mumwedzi waGumiguru. Ipapa tiri kutanda munhau dzanyasi zvawadza paKuwadzana papa paita kugwarashiwa vanhu mutsaona yaitika kwedu chaiko. Kombi yareka hayo kumira pamugwagwa. Mhanduwe vanhu vakuiwa vanogonyeti Mhanduwe paribe chisvino. Mapurisa azondoti kwapfa vanomwe vashanu vapfira ipapo, vamwe vairi vakazopfira vakuchipatara, asi paribe chisvino zvinoita kuhwadza chaiko, zvinoita kuhwadza. Mweya yewapfa dai yaramba yakazorora murugare. Izvi zvaita kutanika pachena kutoti uno hwakomana wamakombi huribe chisvino. Pokare kuti mugwagwa medu munyika yakanhadziwa zvakanyangaritsa. Kuita zvinoita dzimwe nyika ana South Africa kuti vanopinda vachiburika vanopinda nzira zvakanaka. Kuti waite kutungana nodzimwe dzinenge dzichipinda dzirimo mugwagwa. Idirekai tigoona kuti vakuru venyika vane chavachaita chere, asi kuziva kwedu paribe. Kuno mumwe mupurisa kwaya kuirwa kamoti kakacheka Honda Fit nochitima. Mhanduwe kutoita hache mutsepwede kuda kupfuura chitima chichiuya kuti ndochitangira kuno chachamukuira kamoti kako kwaya kuwara. Rekai tione kuti zvichaperera papi. Aiwo watomuendesa kumarodzi mhosva nokuti mapurisa kaya ndo anofanira kuchengetedza mutemo chaiko. Kuita zvavanoda. Vanhu vazhinji vadokerera vari kubvunzana kuti kohokona vakomana tiri kuramba tichindogara magetsi akaenda. Unototenda abenhuka wakomana Mhanduwe. Idina yavo heno kuti wendo huno zvakambomuita sei. Ipapa kuenda magetsi akandoenda, so muziva kutoti aiwa munodoka mugorara pokare paribe magetsi abenhuka. Kunono mvura yanai Mhanduwe heno kuti zvinotekaira sei. Harare yaita kupomedziwa mvura. Apa munoziva kaa kuti magetsi okwedu anoteta mvura. Wakomana heno akabenhuka idi dzimwe nzvimbo nokutoti pano nyaya chaiko. Vanhu vari kutoda kutoti gurukota zvinoriitika zvomagetsi rirekete chimwe chinhu kuti chii chinenge chimboitika. Pokare nokureketa kuti sei hwange yakabva kuisiwa manje iribe kana chairi kuita chisvino. Rekai tirambe tichizviringa izvozvo. Tinenge tichikunyepai kuti zviri kutekaira papi. Hurumende yaguburika ichiti tatsvaka kambani yoMasimba kuti iratidze masimba ayo mukuwaka nzvimboyo kuMbare. Kwai Mbare misika yakagwarashiwa nomwoto iya, tada kuti iwake nokomana waMasimba. Kambani yoMasimba iyi mbani muridzi wayo, tada kuchiziva manje. Rekai tigoitsvaka kuti mbani muridzi wayo, nokutoti ndo inoramba ichindopuwa yeganika izvozvi zvakakora zvese izvi ndo iri kundopuwa. Ipapa yagonzi iwake mumwedzi minomwe inge yapedza. Rekai tione kuti zvinoitika chere kana kuti zvagara zvichindoitika izvozvo ndo zvichandoitika pokare ipapo. Tinenge tiri kunyepai kana paino zvimwe zvareketika. Namatai kwekweza kuburika ari kuti wakomana ndaita kugwinyiwa chaiko. Kwaenda gotonzi ndiri kubvumiwa kuti ndipuwe chitupa chimwe. Kwaino kuti ndino nyaya dziri kumarodzi mhosva. Imi mati mambozvimugwa imi pakaita kunyangariwa. Ukaona hurumende yakuita zvokudandi kuti mubvana iwo bva arambidziwa kuti aiwa iwewe unobvumiwa kuti utore chitupa. Apa bumbiro romutemo rinoti munhu wese ane kodzero yokutora chitupa. Kune ipapa watoda kuti aite sei. Rekai hedu tirambe takazviringa asi paribe chisvino baba, paribe chisvino. Nyasi uno Zimbabwe kwai ajiwa nonyaya yaingaendesa kumarodzi mhosva ichikuti aiwa iri kubvuma mhosva yakabatiwa nayo kumatare ari kunyika dzokuEurope. Kwaino kuti pawakatora border timbers munguva yehondo yeminda, Zimbabwe iri kufanira kuti ibhadhare waridzi wanga wari waridzi weborder timbers mamiliyoni 100 omari yekuAmerica. Wakomana aiwa, rekai tigodando tione kuti tinovabhadhara sei. Tichatovabhadhara hedu pachagwa jusaro
ndipo tichagoda kuvabhadhara ipapo kuti zviite zviri nani. Regai tirambe takazviringa, asi zvawadza izvi. Uyu akanga ari mambo ano makore 28 pachirungu, wokunzvimbo yokuGwanda inonzi Selonga, ari mambo Marupi, kwaye akaikiwa musi wechitatu uno nozuro. Akaikiwa pasaiti nabambo wache. Wakomana zvakaita kuoma chaiko. Regai hedu tirambe takaringa wawo, mhuri yache wari kurwadziwa fani nokutoti munhu ane makore 27 obva atonzi apfa Mhanduwe. Pariba ari kuziva, asi vamwe vari kunangidzira kuti ivo waiwa nezvawakaita basi. Regai hedu tirambe takazviringa ipapo kuti zvichapera sei, pokare kuti inenge ichireketeka chere nyaya yacho kana kuti panenge pari bemu. Kunyika iri kuitiwa Miss World Sakile Dube hatosvikawo ikweyo kuti aone kuti anhadzirire izvozvo kuinoita uchipinda uchizikana kuti kwaindiwe tsvarakadengayo pasi rese Miss Universe. Tinenge tichikunyepai kuti zvii zvinenge zvichimbotekaira pokare kana zvaakiitika zvichaitika mumasondo mairi anoteera. Tinoramba takandoringa ipapo. Tikaringa idzodzo kutengeserana dzidzi, Mhanduwe pakaita kunyangariwa. Ipapa kwatoburika utoti kwai mumwedzi mitatu yopagore iri yochitatu, third quarter pachirungu, kwai takatengesa zvinhu zvomabhiriyoni 5 3 5.13 billion. Kwai isusu bva tatengawo kunze kwenyika zvinhu zvomabhiriyoni 6 6.83 billion, kureketa kuti takajiwa mari inokwana bhiriyoni ribodzi nozviuru nomamiliyoni 400, 1.7 billion pachirungu. Regai tione kuti zvinenge zvichitekaira sei izvozvi, asi zviri kuhwadza. Nyika yedu inosvika rini yakadandi. Tinoramba takaringa. KuSouth Africa kunzvimbo yoHammanskraal kuno mumwe mugwicho kwedu anonzi Hendrik Chebanga. Icho ndechobanga idi, nekutoti mugwemero achiri kuita achinhadzira hache zvikopokopo nodzimotika dzomapurisa nezvimwe zvakawanda, achindotora mapepa, achindotora zvinhu zvinenge zvataiwa kumanyara, obva achiuya nazvo onhadzira hache kuti zvinhu izvi zviite kunakidza. Ari kuita tusvino. Regai tione kuti zvichaisvika papi, nokutoti ndo zvaiita kana Daniel Chingoma. Kuno Chingoma aitoita kuridza ngoma chaiko achiita zvisvino. Regai tione kuti wakuru wehurumende wane chavachazoita chere. Ipapo unotosamisika kutoti ari kugara muSouth Africa maaribe mapepa okugaramo, ndipo unobva watoona naye yawe kuti zvinhu zvizvi zvakaita kunyangara chaiko. Kambani yoAfrican Sun yagovhundutsa vanhu nyasi payareketa kuti yakutengesa hoterayo munomutapa. Wakomana pakanyangaritsapo. Kwai mari yacho ndo yavarikuda kuti vagoseenzese kuisa kunzvimbo dziri kuVictoria Falls nedzimwe dzakawanda. Apa ndo hotera yawo guruguru pfuura dzimwe dzese. Regai tizvione kuti zvichasvika papi. Tinenge takandoringa. Kana yatengiwa munondoziva tinokunyepai mabuja. Ipapo nyasi wabva nawo kwedu wanotambira Mighty Warriors, kwai wadzingiwa kukosafa nokujiwa. Kwai mujiwa waita wabva waburitsiwa chaiko, pakaita kunyangara panorwadzapo. Regai hedu tichiringa dzirikuitika pasi rese. Kureketa kuno University of Limpopo kwai yagoti wakomana, regai timbomira kunyoresa bvunzo dzokupera kwegore dzatava toda kunyoresa nokuti tiribe mvura. Bana agozofunga kuti chikoro chofundo yepamusoro chinosvika pakuti tiribe mvura. Idina yawe zvakaita kuoma chaiko. Uku kambani yoTiger Brands kwai yagobvuma kuti tichabhadhara yedu mari yokurapisa vanhu kwechimbi kwakaitika mugore 2017 na2018, pakaita kachihwere komanyoka kanonzi listeriosis, pakaita kunyangariwa. Apo pano zvikuru zvakatoitika ipapo. Regai tirambe takazviringa kuti zvinoenda nopapi. Ipapo pokare kuBotswana kuri kunakidza. Isoma vanhu vari kuita kufara. Idiwo hurumende yaMasisi inenge yanga yamwa masese chaiko, nekuti palibe chairi kuboya. Kureketa kuno pane zvaburitsiwa
yakaita kutsvairwa Mhanduwe kumakanzuru yajiwa nozvikamu 35 65% pokare. Apa kuma MP iri kuita kusaya kuti yoita sei nekutoti tasiya iribe kana ribodzi MP wamwe watoona Gumiguru ribodzi wamwe watoona apa wari kutoda 30 noribodzi kuti wakone kuita hurumende. Ndipo unotoona kuti mukuru wenyika masisi aiwa achienda koteya kusisi manje kuti zviite zviri nani. Rekai hedu tirambe takazviringa tinenge tiri kunyepai kuti zvatakaita sei, asi aiwa takutosanatalidza chikweye Mhanduwe kuti zvaita izvo. KuMozambique kwaipapa dandemutande rakadzimiwa Mhanduwe, ukatoda kuedza kutsvaka vanhu vari ikweyo kuribe chiri kuitika, ukada kuedza kudini kuribe chiri kuitika, wakomana nyaya iyi yakaita kunyangariwa. Rekai tione kuti vachaipedza sei ipapo, tinenge takandoringa tichikunyepai. Kunyika yoFrance kwabatiwa kwaye anonzi Eugene Rwamusio, anga ari chiremba makore o1994. Ipapa kwaianze agare mujeri kwemakore 27 pachirungu. Rekai tizvione kuti zvichaitika chere, asi vanhu vari kufara kuti zvaakagweita pamutsepwede yokuurayiwa kwevanhu zvaita kumugarira matunduru. Rekai tirambe takazviringa izvo. KuAmerica tafara chaizvo kuri kureketeka kuti kwaizvezvi makambani anoita izvozvo kubhurutsa vanhu nondege agonzi kana akakanzura kundege yawo wakutofanira ndiwo kukubhadhara mari yako, kubenhutsira mari yako chinyararire paribe kana zvimwe zvaitika. Ndokukona kawo. Rekai tizviite kwedu muone zvinoitika ipapo, vanhu vanoita kufara, nyika yese inobva yaita kufara chaiko. Ipo kuAmerica pokare kwai rimwe bhokisi ranga raisiwa mapepa okuvhotera kuWashington raita kupfutsirwa mwoto wosaya kuti kohokona wakomana zvinhu zviita kudande. MuAmerica muno nyaya idi. Rekai tione kuti zvinosvika papi, asi mberi iko kwakafitira kuita nyaya chaiko. Nyaya yakavhundutsa ikavhiringidza vanhu vekuAmerica, ikavhundutsa pasi rese. Kwaino Russia, kambani yoGumiguru zvairi kuita zvokurambidza Putin kupinda pakuita zvokushambadza nokudidi, izvozvo tiri kuvabhadharisa mari inoita madhora okuAmerica madhesiriyoni mairi anochidimbu 2.5 dhesiriyoni. Saka handiti kadhesiriyoni, tiri kuti isu Mhanduwe imiriyoni rakapetiwa kagumi. Imi tiri kuti kamiriyoni, toti bhiriyoni, toti tiriyoni, toti kwadhiriyoni, toti kwindiriyoni, toti sitiriyoni, kusvikira tasvika kudhesiriyoni. Mhanduwe mazero evanokona bako yanyora kuribe karikureta inonyora mazera akawanda kudando. Heno kuti zvichapera sei, rekai tigoramba takaringa kuti zvinenge zvinano papi, tinenge tichizokunyepai zvizere. Ipapo mabuja panyasi tagumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe Wenhau.